ndomutewera kweseko ndadziza kumbuzimbira ndotondera kondifira pa mchinjiko we kavarie jesu wande tungamira Ndorwese, gomatese, teso, arishamari, shameri, yei, ni, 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 no, to, ra, ka, no, Farira, ra, o, te, po, a, no, do, da, de, tu, ga,

in of Amba, the singer, in of Arana, a Christopher, oh, no, famba, di singache, di farana, Christo Petro, ondo Simbira, Nicha, oh, Samaria, a Jesuandi, Tunga Mira, the devil

pamba desse gatinho indo falar na Cristo petrol onde simbira etaona ilosha maria é para comfori e jesus ande tunga mira e de mo rende rest go what is jesus arisama arisama Recovery! Recovery. Ki. imi mubateru wako rangu ditauri kane nemi kana nzira yoshayikwa dibvume indifambe nemi kandingambo fambi ndega iroduturiri irauya ioyateiwa awengiwa baondiyeca esese aya matambuzo niumandi ndifambe nemianiutimandi mandipasololo zisefaasisi ziowanando ini nduzofamba ekushinga otaulamuchi njio

wekuti tidzidze shoko ramwari tinzwe kuti mwari anoti kudii kwatiri panguva dzakaoma zakadai isaya anoti iye tsvakai pabhuku yajehovha murave hanzi hakuna chimwe che zi chezvinhuvichichashayikwa uye chichashayiwa shamwari yacho kureva kuti kana pari pamufaro tsvakai futi pabhuku yamwari kana pari panhamo tsvakai futi pabhuku yamwari kana pari pamitambo tsvakaipa bhuku yamwari saka toda kutsvaka pabhuku yamwari nemusoro weshoko mangwananano unotiwo give me the bible ndipe bhaibheri mashoko matsvene atidzorei hope dzedu e, tinamate kuna baba vedu ari kudenga tinokutendai nenyasha dzenyu dzinogara nekusingaperi tinokutendai munotichengeta nguva nenguva munotiwedzerera makore kurarama nemazuva kunyange tisingakodzeri dziri nyasha dzenyu dzamunotiwanira mwari chiona iko zvino tiakuzarura shoko renyu hatingarinzwisisi kana imi mukasatidudzira chivave pakati pedu patichadzidza zveshoko zi renyu nezvimwe zvajesu mutizarurire tiwane zvatingabate nekudzidza nekuzviaprya nekuzvishandisa mukati meupenyu hwedu muzita rajesu amen ibhuku rinoverengwa nevazhinji vamwe vanorinzwisisa vamwe havarinzwisisi asi kana mukazvitarisa parinongodzidzwa bedzi unotodzidza chimwe chinhu chinywana e, mariri saka kana pachidzidziswa shoko ramwari paya paya e, usashore kana kudheerera munhu ari kuparidza kana kuti ndewe imwe chechi kana kuti e, mwana mudiki e, nekuti shoko nderamwari ukateerera zvakanaka paainodzidziswa each and every time thereis always something new in it bhibele rine eh, mabhuku iwo anokwana kuita 66 books kubva kuna genesis kusvika kuna zvakazarwa kanati revelation 39 acho ari kutestamende yekare 27 ari kutestamendetsva old testament and new testament 39 kuold testament 27 kune testament tikabatanidza pamwe chete oita 66 bhaibheri kunyorwa kwaro mwari achifemera vanhu zvinorewa napete rakanyorwa nevanhu vanosvika about 40 vachifemerwa nemweya wamwari vachiri nyora kwenguva inoita 1500 years vari kunzvimbo dzakasiyana vamwe vari kuasia vamwe vari kueurope vamwe eh, vari kuafrica but chinonakidza pashoko ramwari ndechekuti rainyorwa nevanhu vakasiyana siyana dzimwe nguva rainyorwa nevafudzi vemakwai vakaita sanadavid ndo saka painyora aingoti jehovha ndiye mufudzi wangu hapana chandinoshayiwa nekuti aizviona shoko ramwari nenzira yemufudzi mukatarisa rainyorwa nevamwe vakadzidza vaiita sanapaul vekuti nanhasi machaputa akaya akanyora tihi tinongoramba tichianzwisisa paanenge achidzidzwa paanenge achidzidzwa mamwe ainyorwa nanamozisi ari kumidhiyano anga akadzidza saka bhaibheri rakanyorwa nevamwe vanga vari vadzidzi wa vajesu vakanyorawo vana matthew vakanyorawo vana john mark vana dr luke vakanyorawo nana john ndiye akazonyora zvakazarwa saka bhaibheri rakanyorwa nevakasiyanasiyana including vana chiremba vana dr luk vatiri kutaura nezvavo but vachinyora bhaibhere vari kunzvimbo dzakasiyana panguva yakasiyana vane mabasa akasiyana asi vachinyora nyaya yamwari mumwe chete different professions different jobs different backgrounds but the same lord nauya vaingotsanangura vese kubva kuna mozisi akanyora mabhuku ekutanga 5 ekutanga anonzi the law vaingotaura nyaya imwe chete yamwari akasika vanhu vake asika vanhu vake vakatadza pamberi pake iye ndobva atuma mwanakomana kuti avafire ivo vatadza kutipaanozodzoka kechipiri ovatora oenda navo kumusha ndiyo tambo yatinoona ichibatanidza kubva kuna genesisi kunosvika kuna zvakazarwa mwari anoda vanhu vake rakafemerwa here shoko ramwari timoti wechipiri 3:16 timot 3:16 all scripture is given by inspiration of god and is profitable for doctrine for reproof for correction for instruction in righteousness ves17 that the man of god may be perfect thoroughly furnished unto all good works mwari yoona here shoko ramwari hapana panofanira kunzi hapa hapana kufemerwa hanzi rugwaro rwese rwakafemerwa namwari runobatsira pakudzidzisa pakuranga nepakurayira kuri mukururama kusvika munhu wamwari akwana agadzirirwa kwazvo mabasa ose akanaka vana wa vamwari chimwe chatishotesa muupenyu hwedu kuverenga zvimwe tokanganwa kuverenga shoko ramwari hanzi kusvika munhu wamwari akwana kunekuti wa kana tiine dzidziso ngaibude mumavhesi kana tiinedoktrini ngaibude mumavhesi hatifanira kuti uh, haisi kuchechi uh, kwedu tinoti aiwa hatisi kuda kudzidza zvemachechi toda kumbondzwa kuti koiro bhaibheri rinoti kudi rinozvidudzira karega hari kumirwi nemunhu semombeefu kana tichitarisa panapa eh, pamashoko abuda kuna, kuna paul ari kuti iyo riri really profitable for doctrine kudakuti zvamuri kuita pakunamata zvese hazive zvakatsigirwa neshoko ramwana kaona zvisina mavhesi ita dambudziko nazvo nekuti zvamwari akazvinyora mumabhuku ake 66 akabatanidzwa akanzi bible kana kuti bhiblia hanzi rinobatsira pakutsuura kureati kana tirikoda kutsuura vana vedu shoko ramwari rinotibatsira rinobatsira pakuranga kure kuti kana shoko ramwari rikadzidzwa aikaona kutsamwa nderekutsuura vanhu kuti vadzoke kuna mwari saka munhu haafanira kuti kana padzidzwa shoko kuti anga akandinanga akakunanga chaye chaye ndimwari nekuti zvaverengwa zvabuda kubva mushoko ramwari taona kuti isu bhaibheri rine old testament nenew testamenti kana takuverenga kuna hibrews 4 vahibure 4 vhesiya12 Paul For the word of God is quick and powerful and sharper than a double-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit and of the joints and marrow and is a discerner of the thoughts and the intents of the heart. Hans shokuramari, munhu angatofa asi shoko ramwari wedu ibe nyu kungatoita guva remunhu asi hakuna guva reshoko ramwari nekuti shoko ramwari ibe nyu hanzi rinocheka kupfuura munondo unopidza kumativi mairi kuda kuti ukauya kuoutestamendi ijeka mucheka ukauya kunyew testamendi rinocheka ijeka mucheka duble aged swod saka kana ichidzidza shoko ramwari hatifaniri kuti ii ndinongoverenga new testament bedzi old testament handina basa nayo ii ndinongoverenga old testament bedzi new testament handina chi handina basa nayo nekuti ranzi rinocheka kwese shaper than etuble age dhis word vanotsanangura pa vanoti ivo old testament is the new testament concealed new testament is the old testament revealed vanoi testamendi yekare itestamendi yetsva ichakavharwa kana yaa testamendi yetsva yaa testamendi yekare yaa kurapanurwa nekuzarurwa kuti vanhu vanzwisise zviri nani zano ramwari rakakwana saka testamendi yekare inolaya foundation testamendi yitsva yava finishing saka ukaverenga testamendi retsva bedzi ndo paunonzwa vanhu vachiti haa zvakazarwa hatimunzwisise nekuti hwarwa uh, zvakazarurwa foundation iri kuna dhaniel hwarwa zviri muna dhanier uri kuna exodes musanctuary munzvimbo tsvene hwaro yemarieji yaitsanangurwa najesu aitavati hamuna kuverenga here pekutanga kuti vakavaita murume nemukadzi ari kurefura kuna genesisi tma shoko ramwari rinodyidzana testamende yitsva netestamende yekare saka vanhu avafaniri kusarudza vachinhonga pavanoda vachinhonganongaahta inonzi cheripiki mabasa 2:37 peta hanzi akati aparidza hanzi vakabayiwa pamwoyo vakati varume hama tichaiteiko kurea kuti shoko ramwari rinoaya ende jesu pita pana vhesi 38 akabva ati tendeukai mumwe neumwe kana mabayiwa pamwoyo kurevakuti kana tichidzidza shoko ramwari hatifaniri kurifoshorera vamo kana richidzidziza shoko ramwari rinofanira kutiunza pakutendeuka kurerakuti kana uchidzidza shoko ramwari haikona kuridzidzira nharo kuti apa ndiri kuverengera nhingi apa ndiri kuverengera vechechi yakati zviverengere iwayiwe ubatsirwe ukama hwako namwari kwete kuverengera nharo ndo zvinotipa dzimwe nguva kusanyatsonzwisisa zano ramwari hanzi vakabayiwa pamwoyo kana tichiteerera shoko ramwari rinopinza zvarewa navahebheru richibaya panguva imwe chete iisnot only shap but itpri the heat ndosaka muchiona dzimwe nguva kana shoko rikaparidzwa zvakanaka munhu akarangarira ukama hwake namwari nekubva kwaakaita pamberi pamwari nezvitadzo zvake pamberi pamwari vamwe vanochema vamwe vanosuruvara nekuti rinobaya pamoya but harizi rekungobaya bedzi kana abayiwa nga atendeuke abayiwa ngaatendeuke abayiwa ngaatendeuke adzoke okay, kuna mwari ndobasa reshoko ramwari rekutiswededza vamwe vane riitafoentertainment vanenge vachinakidzwa vachijamba but pataverenga pa pandoratidza kuti donzwo reshoko ramwari kutiswededza kuna mwari pakutendeuka nexoveringa so kuti shoko ramwari chiedza mapisarema 119:105 ivhesi yakajairikai thy word is alamp unto my feet and alight unto my path hanzi shoko renyu mwenje wetsoka dzangu nechiedza panzira yangu kua kuti shoko ramwari rinoenzaniswa nechiedza ni kana ma kuzozvitarisa zvakare munakti jesu chiedza shoko ramwari chiedza saka jesu anosheya in common maqualities ari mushoko ramwari anowanikwa futi muna jesu tichaona patinei tichidzidza kuraa kuti kana panzira pakashayi kwachiedza tinorasika kana mugomba kana mutsime unogona kuwira kana mashayiwa chiedza kuda kuti kana uchiverenga shoko zvishoma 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 kurasika kwako kunenge kuchiwanda kana uchiverenga shoko zvizhinji zvizhinji unenge uchiona nzira clea clea ichijeka nzira inoenda kudenga panguva yaitambudzwa vanhu ainzi madaages ainzi madaages nekuti shoko ramwari richiedza vanhu vavvasingabvumidzwi kuriverenga kana tichiverenga kubva pagore ra5388d kusvika 1798 8d ainzi madaages anga ari daki nei aayaiva nguva yarima nekuti shoko ramwari uri mwenje waausingabvumirwe wow, kuverenga kudakuti kana usiri kuverenga shoko ramwari uri kusidzorera kumadaages uri kuchoira murima mudikano uyeaitiverenge shoko ramwari baizerodi shoko ramwari rirokwezva light attracts ndichiri kueuka tichikurira kumusha taiti kana tachida kubata madhumbudsho kana ishwa taingoisa light apa toisa migomhu yemvura toenda kunorara mangwana makuseni tichimuka taiwana ishwa dzakazara kuti pa dzaidedzwa netwumbuyu twese twunodedzwa musango nelight kuira kuti vana vamwari vane light vanofanira kunge vachiatracta vamwe vanhu vachiuya kuna jesu muri kuona ere kuti eh, mandere chaivoka anoramba kufira murima anoti bheta tife chiedza tachiona asi munhu amboona chiedza anoda kunotsvaka kudzokera kurima futi shoko ramwari chiedza maizo here kuti kana uri usiku ukabatidza ligt mumba mako umwe munhu ari murima ari panzapo iwewe haumuoni wee uri muchiedza iye anokuona nekuti uri muchiedza saka chiedza ichi chinobatsira kuti uve klea kuonekwa kwako nemunhu ari murima maiziziva here kuti vanenge vauya kuna jesu vanonzi ivo navakorosi 1:13 hanzi ndakakudedzai kubva murima anto his marvelous light saka kana uri mukati memba yamwarika ziva kuti vasati vauya kuchiedza chajesu vari kuona zvamuri kuita mumachechi menyu clearly kuda kuti vari muchiedza chirega yekutora vakadzi vevanhu munoshoresa zita ramwari nekuti vari kunzeokuvanokuonai kriere kuda kuti vari pakunamata chiregeraikuba muchibira vamwe vanhu nekuti vari kurima oko vanoti izvi tatisingazvitarisire muchiedza kuda kuti vari muchiedza chiregaekurova vakadzi nekuti munoonekwa nevari murima kuti muri kurova vakadzi nekuti ligt iri inoita kuti munyatse kuonekwa zviri kriele ndozvatadzisa vamwe kuuya kuzonamata kuona zviri kuitwa nevari muchiedza clearly isaa 40:8 the grass withers the flowers they fed but the word of our lord endures forever uswa hunooma maruva anosvava asi shoko ramwari wedu rinogara nekusingaperi shoko ramwari wedu ndiyo mbiriyakara ndiyo garanti hakuna kwarinoenda taiona vanababa vaita vakatenga zvikotyari kumusha vaifamba vachiganza wa kuti igaranti igaranti vaitenga kunanasiya so waizoona ngoro dzati fambe fambe ona dzaakuda kugadzirwa dzaa kuda kugadzirwa vaya vanenge vakatenga kuriyo tindo vanobva vati igaranti shoko ramwari wedu rinogara feshoni yakauya ikaenda asi shoko ramwari wedu rinogara nekusingaperi pane nguva yataiti ukatsarisa mapicchares ana baba wedu uchiona hembe dzavaipfeka kare taita mabayo nekuseka waiona akapfeka marivhu vanamai vakapfekawo hembe eh, eh, dzenguva yoyo nemaheya style avo estrechi eh, kombo zvaisekesa rivho yakauyaikaenda asi shoko ramwari wedu rinogaa bogadi yakavaya ikaenda asi shoko ramwari wedu rinogara nekusingaperi ndosaka tichida shoko ramwari nekuti rinogara 5 jesu anoti denga nepasi zvichapera asi mashoko angu haperi maimbirwa azvinoitwa nevaroma maroman cathoicvanoti denga nepasi zvichapera asi mashoko enyu mari haperi vaoitora paamateu 24:jo 23:12iaaoih av i goe a fo theadet f hi i atee the ds of his jobha ari kuti iyeka kana apa pashoko ramwarika nechikafu chekudyaka gedeged kana wawana nguva yekudya chikafu chiwana nguva yeshoko ramwari jesu anoti pana mateu 4 esi ya4 munhu angararaminechingwa bedzi asi nemashoko ose oh, so, eeekwete nemamwe mashoko. mashoko men shall live onbread shall not live by bread alone but by aotsomes muri kuona here makosheserwa aitwa shoko ramwari nevekare vatinoti magamba ekutenda kutirege kutadzira mwari mapisarema anodaro pana 1 19 vhesi ya11 shoko renyu ndakariviga mumwoyo mangu kundirege kukutadzirai kureva kuti kuwanda kwezvitadzo kushomeka kweshoko mumwoyo yedu 138 mapisarema vhesi ya2 ine shoko rakakura rinobuda ipapo i will worship towards thy holy temple and praise thy name for thy life in kindness and for thy truth for thou hast magnified thy name thy word above all thy name for thou hast magnified thy word above all thy name iri kuti iyo ndichanyengetera kwamuri mwari ndakatarisa kutemberi yenyu hanzi nekuti makakurisa ne maka shoko renyu kudarika zita renyu rose kurra kuti kana taakuenzanisa zita rajesu ratinoziva riyariya neshoko rake hanzi makakurisa shoko hanzi shoko ramwarika ri kukosheswa kupfuura zita rake saka mwari akaona kuti shoko rakeka rakuitisa vamwe mari vasingadi mwari akati ndakukudza shoko rangu pamusoro pezita vakana kuti vanhu vakawanda vane vachaita zvizhinji muzita asi vasingateveri vasingadi vachiramba shoko rake akati ndichakurisa shoko pamusoro pezita kana takuya kuna zvakazarwa 19 ves18 and he was clothed with avesture dieped in blood and his name is called the word of god hanzi anga katfekanyika eh, anga katfeka nguo yakanyikwa muropa zita rajesu rinonzi shoko ramwari ndosaka jona achiti pakutanga kwaiva neshoko shoko raiva kuna mwari saka jesu ndiye shoko ramwari kana waramba jesu waramba shoko kana waramba shoko waramba jesu nekuti jesu ndiye shoko saka mukuru ndiani iwewe nezita rako semuenzaniso imbopafungai vana vamwari mukuru ndiani iwewe nezita rako mukuru ndiani jesu nezita rake kana mazitarisa maji munodi jesu mukuru kudarika zita rake zita rake ititle iye ndiye jesu pachake muchinde werugare the prince of peace ndosaka akaisa shoko rake pamusoro nekuti iye ndiye shoko riri pamusoro pezita rake chero tichiriziva zita rake kuti madhimoni anotiza shoko ramwari rinoshandura ndo chikamu chedu chekubedzisira chatinoda kudzidza shoko ramwari rinoshandura ehesians 5:25 inotiyo husbands oe youis ee as chist oed aso the church gave himself for it that ye may sanctify and cleanse it with the washing of the water by the wed hanzi imivaarume idaa vakadzi venyu kristu sezvaakada kereke zvikanzi kuti ainatse achiita tsvene nekuishambidza kwemvura pashoko kureva kuti kucheneswa kwesangano ishoko ramwari kureva kuti tofanira kupa mukana wakanaka pakudzidzwa kweshoko toziva kuti vanoimba munodawo kuimba asi nguva yekuimba ngairege kutorera shoko mukana toziva ku kuti vamwe vanotamba mumacheshesi chirega yekutamba zvekuti munopedzisira matora nguva yekuti shoko ramwari rinongodzidzwa nguva shoma shoma korasi yobva yatosumudzwa paul panaba ari kutsanangura nyaya inokosha ari kuta se hochekoche najon 17:17 inoti vaiteiva tsvene mushoko renyu nekudi shoko renyu izvokwadi sanctify them through thy word for thy word is truth which means hakuna kunatswa kunoitwa vanhu kuti vagadzirire kuuya kwajesu kunze kwekunge shoko richiparidzwa nekudzidziswa ndafarira panapa paul ari kuti imi varume idai vakadzi venyu saka paul ari kuadhiresa varume Ku area yavari wiki ozoenda unoadresa vakadzi kuarea yavari wiki in the areas of weakness hanzi varume ida vakadzi venyu neuri probremu yevarume ndeyekuzoda nevakadzi wa vasiri vavo saka paul was specific abva kuvarume abvaenda enda kuvakadzi pavhesi ya28 na29 irozoti imi vakadzi This is a Paspew army in the area of weakness. Zerudo, have a no problem, Naso. Problem, yeah, could respect our you Verse 27: that he might present it to himself, a glorious church, not having a spot or a wrinkle or any such thing, but that it should be holy. without blemish kana yawachwa mushoko kana yagezwa mushoko sangano rinowanikwa masangano edu angadai asina zvipomerwa angadai asina kuunyana angadai asina makwapa emakuhwa nezvakaipa zvinorehwa pamusoro pevatende kana shoko ramwari tikarisa mukati memoyo yedu zika28 so ot men to love their wives as their own bodies he that loveth his wife loveth himself ari kutsanangura panapa kuti kana wasviba nechitema huya kushoko ramwari ogezwa neropa rajesu unonatzwa saka vanhu vakawanda vanoti isi hatiende kunoungana nekuti kune zvakaipa zvinoitwa ikoko e chechiy akangofana nechipatara iwork in progress god et work vamwe vachangotangavo kunamata vamwe vane nharo nemamwe maarias but mwari ari kusenza navo but musiyano manje ndewokuti munhu apinda mukati membe yamwari ane inopportunity yekunzwa shoko every now and then ves john 3 ves2 beloved now are we the sons of god and it does not yet appear what we shall be but we know that when he shall appear we shall be like him for we shall see him as he is hanzi vadikano zvinotiriwa navamwari zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei kana isha achionekwa asi chatinoziva kana isha yachionekwa tichawanikwa takafanana naye kuda kuti basa reshoko nderekuumba unhu hwajesu matiri kuti paanouya haachawani takafanana nemadzitateguru edu pazvakaipa zvavo anowana tafanana najesu pakururama kwake saka shoko ramwari rine simba rekushandura munhu nguva nenguva nguva nenguva ndosaka muchiona makristu kana kange asi kwedera pedyo najesu zvakanaka ukasangana neumwe ukasangana neumwe munoona kuti bhehevhiaa yavo inenge yaakufanana nekuti vese vari kushandwa najesu nenzira yakafanana vane ni mawikinessi akasiyana but vese vanofanira kuzouya kuzofanana kuzo najesu pamusi mukuru waanouya kana tikari pemukana shoko ramwari aiwa mwari anotibatsira panguva ino ndichivharira ndokukurudzirai wana vamwari wa ipai shoko ramwari mukana ripe mukana shoko ramwari uremekedze baba namai uone mwari zvaanokuitira kana ukaripa mukana ripe mukaa shoko ramwari une mudzimai wako urege kufambafambo uone mwari zvaanokuitira ka ukaripa mukana ripe mukaa garisane zvakanaka nemurume usingapopoti uone kuti mwari haakuitire here zvakanaka ka ukaripa mukana vamwe wakaripa mukana mwari akavaitira zvikuru munamato wangu vana vamwari panguva ino hatipe shoko ramwari mukana atishandure kuti paanouya awane chimagumbo chese chapera tafanana najesu hati ripe muka kuti paanouya awane chimuseyamwa chese chapera tafanana najesu ripe mukaa kuti paanouya awane chidhewa chese chapera tafanana najesu otitora toenda kumusha dei mwari akatikomborera panguva ino hatidzorei hope dzedu tinamati baba vedu ari kudenga inespecial way tinouya pamberi penyu nekuda kweshoko renyu dzimwe nguva hatiriverengi zvakakwana dzimwe nguva hatina matiri mwe wenyu utivhenekere dzimwe nguva tinoriverengera zvisizvo kuita kumutsa makakava nenharo nekushora vame asi kubva nhasi zvichienda mberi mwari tibatsirei tipe shoko renyu mukana ritishandure kubva pazvakaipa zvedu tigofanana nemi kuti mugotirangarira pazuva gurura munouya maita yenyu mwari kubva nhasi tibatsirei umwe neumwe aite bhaibheri <muchas> rake ranoverenga mangwanani achimuka madekwani achienda kunorara tinzwi kuti munoti kudii tanoita nekuti tisubedzi toda kutaura nemi nemunamata de tambokupai mukana mambotaura kwatiri neshoko renyu muzita rajesanaaa ibaiberi nyenyedzi yapiwa wafambiwese kutungamira zvapukurizvo zvisinga zodzimi kujekako kunocipenyera ndipe baiberi masoko macsvene nzinotewera kuye kakwarava zvigomedzo zvidsidzo mutemo nerulozve svezvakumbana moa tibi baiberi apo ndatambuzwa nge zvizima si, nevurombo wazvo tidi measiyo jesu wa tauora unditondeca ari popeton tibe bajberim masoko laceeine tinottaveraram ekaroasi ikomeo switsizo mutemo yerudo zve sezva kumbanamo tipebaberi tinofamba ndaro rindieure zvakaipa mweninjewerupo nesomunedima kundipangidza nziya kurenga ndipepaiperi masvoko matsvene ndinojevera jekamparo zikomedzo zvitsidzo mutemo nerudozve sezva kumbanamo dipe baiberi mwenjeweupenyu usingagumi newakanyaka rindiratiyeje rucekurwache Soon, friend, we'll be you eera no kuekakaro zikumedzo zitizomucemo nerudoveseza kumbanamo ebeiasokoa no era